muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo ma-secrets nema-confessions. Regedzai tibva tapinda muma-messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimurisei zvenyu, please post my story makaviga uchitopa changu. Ininiwo zita rangu muchanditi Ana. Ndiri mudzimai uye zvekare ndakaroorwa, ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndigere nemurume akandibata rape apo pandainge ndichiri ne16 years kwava kubva achizondimitisa. Mushure mekunge andimitisa akabva aramba, akazotosvika pakutosungisa sekuru vangu. Sekuru vangu ava vakange vachishanda sagarden boy pamba pevabereki vaMatthew. Saka taiwanzokuenda kokumba kwacho, ndichati kuBorodale, sezvo vari vanhu vane mari dzavo vakange vachigara zvavo mumasuburbs. Saka taiwanzokuti pamaholidays taibva tachizodaidzwa nasekuru vobva vati, vazukuru vangu, ndinoda kuti munge muchizoya kunoku ndinge ndichikuonai. Even maweekends taitomboenda kumba kwavo tichinonobatsirana navo. Vanhu vavainge vachishandira vakange vaine utsinye, but utsinye kwaMatthew hwainge huri worse. He was already a married man by then. Akange aine mudzimai ainge achiri nepamuviri. Saka takabva tachizoenda kunoona sekuru. Yakange iri weekend. Matthew akabva achizokumbira sekuru vangu achiti ainge achida kubuda neni, achida kuenda neni mutown. Akati pane zvandinoda kuti ainge achizondibatsira nazvo. Sekuru vakamboramba nekuti vainge vachitya kuti sezvo he was a married man, but sezvo ainge atoriwo murungu wavo vakatya kuti zvimwe kuda kana vakaramba maybe aikwanisa kuzovaitira utsinye kana kungovadzingisa basa, because ainge ari munhu ainge aine utsinye. Takabva popamba tikabva tachizoenda mutown, tikapinda mumashops akasiyana siyana. Ndakange ndichimubatsira pashopping dzose idzo dzaainge achida kuita. Saka tava munzira tichidzoka, ndopaakazongochinja direction ndokubva achizoenda neni kune kamwe kalodge. Ndakazotozviziva kuti ndainge ndatopinzwa mulodge mushure mekunge ndaona kuti mumba matainge tiri makange mungori nekamubhedha. Akandinyepera akandiudza kuti ainge aine umwe munhu waainge achida kuona friend yake. Saka tapindamo muroom macho ndopaakabva achizondirepa. Akandiudza kuti ndainge ndisingafanire kuti ndige ndichizoudza kana anyone nekuti aizondirova. Tadzokera kumba ndakasvika pakuudza gogo kuti ndo zvainge zvaitika. Vakaudzawo sekuru. Sekuru nekurwadziwa vakabva vadaidza mapurisa, asi kudhila nevanhu vanenge vaine mari zvinonetsa. Matthew akambosungwa, akagara mujeri kuda about 2 kana kuti 3 days ndokubva achizobuda. Paakabuda ndakange ndatodzokera kumba. Zuva razvakaitika ndakange ndisipo. Sekuru vangu ndo vakabva vachizobatwa. Fungai kuti suspect ndiyo inonzi inobva yachizoita witness. Akazowitnessa zvekunyepa kuti ndainge ndakabatwa chibharo nasekuru vangu. Ndakarwadziwa. Sekuru vangu vakapinda mujeri vakapika ndokubva vachizobuda. I was around 26 years. Ndakange ndava munomu muSouth Africa. By then mukomanashi ndakange ndakatokanganwa nezvayo. Sekuru pavakabuda mujeri pandakazodzokera kuZimbabwe ndichiti ndikuendawo kunovaona, mwoyo wangu ndipo pawakarwadza kuti saka sekuru vangagara mujeri kwemakore akawanda kudaro nemhosva yavasina kumbogara vakapara. Ndikabva ndachizofunga, ndakabatwa nepfungwa dzekuda kuita revenge. Iyi ndiyo revenge yandakaita kumunhu akandibata chibharo. Ndadzokera kumusha ndakasvikawo pakusangana naye Matthew nemhuri yake. Vakatondi-ignore sekunge vanhu vasingandizivi. Ndikati it is fine. Ndakabva ndachizoenda kun'anga. Ndaenda kun'anga ndokubva ndachizonotaura nyaya yangu. Ndakasvika pakupiwa mishonga yandakanzi mishonga iyi iri very dangerous. Unokwanisa kana kutopenga nekuda kwayo mishonga iyoyo, but nekuda kwekuti ndainge ndichida revenge ndakagamuchira mishonga iyoyo. Ndikanzi ndinge ndichizopota ndichimwaya ivhu pamba pavo. Ndakasvika pakutsvaka paainge achigara. Izvi ndo zvandakaita. Ndakatsvaka mapictures ake. Pane rimwe video raakaita zvekuposta kuTikTok paakange achiri nemudzimai wake. Saka ndakatora video iroro ndobva ndadzoka kuSouth Africa ndikataura neumwe muNigerian ndikamuudza kuti ndainge ndichida kutsvaka address yeumwe munhu. Akati okay, ndichashandisa map. Hamene zvaakaita painternet
nepicture iroro ndokubva atondipa location akati imba yacho uri kuiona zvakange zvakatofanana nevhidhiyo raainge akatora. Pandakazodzokera kumusha ndakapinda bhizi ndaihaya motikari ndoenda usiku sometimes kuma12 taiti kana tava kuda kunosvika padhuze nepamba painge pachigara Matthew nemudzimai wake ndaibva ndaburuka motikari ndofamba maybe about kana 200 meters because munhu anenge aine motikari yandinenge ndahaya ndinenge ndisingadi kuti anga achizoziva kuti ndo zvandinenge ndafunga kuti ndinge ndichizoita izvozvo. Saka ndaizoti kana ndasiya munhu wandinenge ndiinaye kumashops or somewhere ndobva ndafamba netsoka kusvika ndasvika pagedhi repamba paainge achigara ndobva ndamwaya ivhu rinenge rakazangana nemadota. Ivhu randainge ndakanzi rakange riri rekumakuva. Ndakazviita izvi ndaipota ndichitsvaira zvekare pagedhi pavo. Kutsvaira kwandainge ndichiita ndo zvakazokonzeresa kuti vange vachizosvika pakutsvairana murudo vakabva vachizorambana. Ndakabva ndachizodzokera kun'anga nekuti ndakanzi kana arambana nemudzimai unofanira kuti unge uchizouya kunoku zvekare. Ndakanzi ndinge ndichitsvaka mapictures ake, izvo hazvina kana kumbondinetsa. Ndakangoenda paFacebook ndikadownloada mapictures as many as I could, then ndokubva ndamaita print out. Ndaita mapictures iwawo print out ndikaenda nawo kun'anga. N'anga yakabva yachizotora mapictures ikabva yachizomaisa muhari. Ndakazopinda busy nekuti ndakanzi mapictures iwawo aifanira kuti anga achizonoiswa muninga munenge muri muninga kunzvimbo kwekuti hakungosviki vanhu. Ndakapinda busy mukoma ndichitsvaka ninga kunzvimbo kwekuti hakusviki kana vanhu. Ndakazoti ndawana imwe nzvimbo kana munhu wandakahaya motikari yake akange achingokomplaina mukoma because kwacho kwatakaenda kwainge kutori kumapfanya last number. Tasvikako ndikafamba ndaitotya kuti pakuzoburuka gomo ndaikwanisa kuzoona kuti munhu anenge atosimudza motikari yake aenda, but nekuti ndainge ndamuvimbisa rudo iye akange akandimirira. Tichibvako ndikaenda naye kumba kwake ndokubva ndanorara naye. Saka ndakabva ndasiya hari iyoyo muninga nezvandakanyora. Asi zvisinei Matthew akatanga kundifonera. Ndakange ndadzoka kuSouth Africa, namba dzangu akaita dzekutopiwa nemunin'ina wangu. Akaenda kumba akanokumbira mafone numbers ndokubva apiwa. Akandifonera akati ainge achida kundiona. Akasvika pakukwira ndege ndokubva auya kunoku kuSouth Africa. Auya kuno tikasangana kuhotel. Ndakagariswa muhotel kwemwedzi wose. Akange akandivharira muhotel akati ndoda kuti unge uchidzingwa basi so that ndige nichizodzokera newe kumusha. Ndaitofara because ndakaziva kuti first step yerevenge yainge yaita. Chakange changosara ndechekuti ndinge ndichidzokera zvekare kun'anga. Ndakadzokera kun'anga ndikapiwa mushonga wemupfuwira wekuti ange achiita sekunge dera, so zvaanoita kunyangwe mwana chaiye haasvikipo nekuti kana ndikasamuudza chekuita anongoswera akangogara. Kana ndikamuti ita chakati ndo chaanoita. Sezvo ari munhu agara aine mabusinesses, ndini ndava kutorana mabusinesses acho. Handina kungogumira pakumudyisa chete. Ndinodanana nevarume vakasiyana siyana. Mamwe maex angu mazhinji acho anenge ari muSouth Africa. Ndinogona kutoenda kuvacation kuCape Town nechikomba, asi nemurume wangu Matthew tinenge tiri tose. Ndinotomusiya, dzimwe nguva ndinomusiya akatorara murumu imwe yatinenge tiri apa tinenge takabhuka. Ndinenge ndakatobhukawo nerumu yechikomba. Ndichibuda mumba mandinenge ndiri nemurume wangu Matthew ndobva ndatoenda kutonoonana nechikomba changu. Ndichitobva kwanika chitozviziva kuti ndiko kwandiri kubva, asi chekuita hana because ndakamushandisira mishonga iri very powerful. Saka revenge yandakaita yainge iri iyoyo, but ndakazosvikawo pakubatira chirwere. Ndine chirwere and ndini ndakamutapurira chirwere ichocho. Ndo revenge yandakaita, kumudyisa uye zvekare kumushandisa nekuzomupa chirwere nekuda kwezvaakandiita. Ndakatozviudza kuti haufi wakaenjoya upenyu iwe, ndoda kukushandisa kusvika wati eke, kusvika waziva kuti makandiwa haasi Jesu. Kunyangwe ndiri muroora asina kunyatsokugamuchirika
kudzinza rekwavo, but handina kana basa nazvo. Iye anoti kana ndikanetsana nehama dzake anosvika pakundipfukamira pasi achindikumbira ruregerero achiti hama dzangu hadzina kukwana, vose mazimke, ende iwewe handimbofi ndakakuramba. No matter what, come rain or come thunder, tichange tiri tose kusvika vasvotwa. Anokwanisa kutombosvotesa amai vake achiti hamuna zvamunombofa makandiita pamukadzi wangu. Akamboudza amai vake kuti muri muroi. Ndikamudzora ndikati handizvifariri zvemunhu anotuka mubereki wake nenzira yakadaro, because akange ava kuvatuka achiti imi amai handikutembei, munenge muri muroi, sei muchingogara muchingonetsana nemudzimai wangu. Ndo revenge yandakaita mukoma, vanotuka tukai zvenyu. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndo revenge yandakaita uko munhu uyo akandibata chibharo. Munoti kudii nezvayo nyaya iyi? Zvavakaita ndizvo here kana kuti kwete? Will you have done the same thing or not? Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma muri sei nevose vari pano? Ndiri kudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndiri kurarama ndiri kunoko kumhiri kwemakungwa, saka nemurume wangu hatisi kunyatsokuwirirana. Ndina ex wangu wandiri kutaura naye ari kuZimbabwe anoita zvekudhiraivha makombi, saka akanditumidzira mapictures emamwe makombi awo andakaona sekunge mari yacho I can afford. Can I trust him? Ndiyo secret yangu. Ndingatenga kombi yacho here iri musta mangu but ichifamba na X. Ari kuti akatotaura nevanhu vekucastles kwacho, manje ava kundipa pressure yekuti ndige ndichitenga motikari iyoyo, plus ari kuda kuti ndige ndichidzoka kumusha tinge tichizotenga kombi yacho tiri pamwe chete. Kuti ndinge ndichita risk move yakadaro ndiri kunzwa kutya, but ari kuti ko ingawani ndakakubatsira kuuya kwandakaita kuno kumhiri kwemakungwa zvechokwadi akandibatsira. Ndinoda kumutenda nekuti aitombovhara murungu wake waanoshandira mari kana kuri kunzi ndinenge ndichida mari, because murume wangu akange asingadi kuti tinge tichiuya kuno kumhiri kwemakungwa, saka akazotobvuma mushure mekunge aona kuti ndakange ndatova munhu ainge ava kutoita serious pazvinhu zvake, saka ndaibatsirwa naex pazvose. Ndiri kumuudza kuti instead yekuti ndinge ndichitambisa mari ndichitenga kombi, how about ndongokubatsira kuti unge uchiuya kunoko? Manje iye ari kuti no, ini ndikuda kuita zvemakombi ndiri muno muZimbabwe, plus pane chimwe chidhiri chandinokwanisa kuzoita kana kuri kunzi ndikawana kombi. Can you advise me pakadai? Zvinoita here zvandoda kuita izvi kana kuti zvinokwanisa kuzonetsa pamberi apo? Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti nganzi ndiri kumhiri kwemakungwa vafunga kutenga kombi in secret vachida kuzoita business naex wavo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 43 years ekuberekwa. Kuenda kwangu kwandakaita kuNigeria nemhiko dzangu dzandinoita ndinopota ndichishanduka kuita gudo, zvekuti kana ndashanduka kuita gudo kudaro ndinotombogara kana musango kana kwemwedzi wose ndigere musango. Kana ndava right ndo pandinozongovhunduka ndobva ndazvibvunza kuti ko ndiripi, but kana shavi racho randibata rinenge ratondibata. Zvakaitika mukoma nashi ndezvekudai so. Ndakange ndiine kabusiness kangu kandainge ndichirana muSouth Africa, zvinhu zvakange zvichifamba zvakanaka, ndokubva ndachizoita investment kuwedzera equipment, but ndakange ndava kumanikidzwa zvino
kuti ndinge ndichihodha zvinhu zvakawanda sezvo shopu yandainge ndava kurenta yainge yakakurisa. Saka ndakakasika kuexpanda business rangu ndisati ndava nebackup in terms of money. Saka ndakati ndakasika kuexpanda business kudaro apa ndakazoita loss, ndakabva ndatongoita loss same time ndikabva ndasvika pakurambwa nemudzimai. Zvadaro panext door painge paine umwe muNigerian ainge aine shop yake, akaziva nezvedivorce yangu. Vanhu vazhinji vakabatikana, maSouth African and non-South African, vamwe vainge vainewo mabusinesses avo munzvimbo mandainge ndichiranawo kabusiness. Saka one day ndakati ndakagara naye, ndakasvika pakuitawo zvivindi zvokumukumbira mari. Ndamukumbira mari akati ainge asingakwanise kundikweretesa mari but aikwanisa kundipa connection yekuti ndisazombofazve ndakanzi ndakwereta mari kubva kumunhu. Saka ndakati iri bomb. Saka akabva achizotanga kutaura neumwe wake akange ari muNigeria, avakataura kwenguva yakareba vachitaura nechirudzi chavo. Akabva ati yes, zvako zvaita. Ndikati zvii zvaita? Akandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichirongedza mari ndinge ndichizoenda naye kuNigeria. Ndikati kuNigeria tava kunoitei kuNigeria? Akati kana uchida mari usabvunza mibvunzo yakawanda, I want you to be financially independent. Saka mukoma ndakabva ndachizobvuma kuti ndinge ndichienda naye kuNigeria. Mushure mekunge ndatengesa stock yakange yasara mushopu mangu because akanditengesa zvose, ndakabva ndachizoenda naye kuNigeria. Tichinosvika muNigeria takafamba mukoma, handizivi kuti kwema-hours mangani. Takatanga tichafamba nemotikari, kudzamara tofamba netsoka tikanosvika mune imwe nharaunda umo makange muri mumakomo but kuri kuma-villages. Ndo patakazosangana nen'anga yacho. N'anga iyoyo inogara mugomo. Saka takazonopinda mune rimwe bako umo munenge muine vanhu vanenge vakamirira kuti vange vachizobatsirwa. Mukomana achi ndipo pandakabva ndachizonzi ndakange ndichazopiwa the spirit of the baboon. Pandinenge ndichirara nemunhukadzi ndinoshanduka kuita gudo, asi mukadzi wandinenge ndiinaye haakwanise kuzviona kuti ndo zvazvinenge zviri. Uye zvekare ndakanzi mhiko yangu yakange iri mhiko yekuti ndinge ndichizochekeresa mwana wangu. Mwana akafa mukoma apa ndakange ndichitoziva kuti mudzimai wangu haambofi akafamba, sezvo ari munhu anozviidza, munhu anonamata stereki. Mwana akasvika pakufa achinzi enda nemwana uyu kun'anga. Ari kuita sekunge ari kurwadziwa nechivanhu chiri paari, asi nekuda kwekuti akaramba mwana akasvika pakufa. Mushure mekunge mwana afa ndakavaramwira, ndikavaramwira muchitunha ndikati viganai ikoko, handiti iwe wakandiramba uchiti unozvigona, saka uri kudei kubva kwandiri. Parufu rwemwana wangu ndakange ndisipo, ndakangonzi ndainge ndiri munhu ainge aine bitterness yekurambwa kwaainge akaitwa nemudzimai. Saka hama dzimwe dzakatodemba dzichiti kwandiri, wadi wangoenda kunochema mwana wako, but ndakange ndisingakwanisi kuti ndinge ndichiendako because kuti ndinge ndichienda kunochema mwana wangu kutokanganisa mhiko kwandainge ndichazoita. Saka ndakange ndisingafanire kuti ndinge ndichizonzi ndinowanikwa paground. Saka mwana akazoti avigwa. Mushure mekunge mwana avigwa ndo pandakazotanga kubatikira, ndikabva ndachizoenda kwava kubva ndachizonoona pakavigwa mwana wangu. Ndine mhiko dzandakasiya ndaita, dzimwe dzacho handikwanisi kuti ndige ndichikuudzai. Ndakatanga kuita mari kwava kubva ndachizodzoka muno mujoni. Ndadzoka muno mukoma, maitiro andakaita mari, it was so funny. Ndakutotanga kutopiwa mamwe mabusiness ideas, munhu achitoti ndikuda kuti ndige ndichikuisa pamberi pekambani yangu sezvandakaitwa nomumwe murungu. Akati anopota achishanda nevanhu vatema, saka haafariri kushanda nemaSouth African. Akati ndiri kuda munhu anenge achirana subcontract ari iye anenge achiita sekunge ndiye muridzi wecontract. Ndokutotanga kutopinda muconstruction. Zvamanje manje mukoma ndiri kunyatsokuona kuti life yangu iri kunyatsokufamba zvakanaka. Dambudziko ndiroro rekuti ndinopota ndichibatwa nemweya wacho iwoyo werima. Mweya uyu unoti kana wandibata, saka ndinobva ndachizongokaruka ndatongova mumasango kutofamba kubva pandinenge ndiri. Kana ndiri mumotikari ndinototsvaka pekutosiya motikari yangu ndotopinda musango kutoita wegudo. Ndinokwanisa kugara musango kwenguva yakareba, asi ndinozongokaruka ndavhunduka
ndobva ndazvibvunza kuti ko ndiripi. Mushure mekunge ndazviona ndiri musango, shaviriya rebhabhuni rinenge riri pandiri rinenge ratoenda. Kuenda kwaro ndo pandinotanga kurizina futi, kutanga kuzvibvunza kuti ko ndiripi. Saka ndohupenyu hwangu hwandiri kurarama ihwohwo mukoma. Chakashatira kuromba ndechekuti kunyange mari yacho iri yako, but hautendedzwi kuti unge uchiita zvaunenge uchinzwa kuda nemari iyoyo. Ndinokwanisa kutotambura ndisina kana chokudya, but mari ndiinayo mubank, nekuti zvinhu zvacho zvinenge zvisina kundipa mvumiro yekuti ndinge ndichishandisa mari madiro. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Hanzi zvakaipira kuromba. Chakaipira kuromba ndechekuti unenge usina choice. Kana ukanzi usashandisa mari, haukwanisi kuti unge uchiishandisa mari iyoyo. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. I am possessed by a demon. Zvakaitika mugwamanashi kuti ndinge ndichizosvika pakugarwa nedhimoni iri randitambudza naamai vangu kuchechi. Zvekare ndinogara ndichingonamatirwa. Pose pandinonamatirwa ndinotomanifesta. Chandiri kutadza kunzwisisa ndechekuti sei ndiri kunamatirwa but dhimoni racho richiita sekunge raenda rodzoka zvekare. Ndiri mudzimai ndine 23 years. Tigere muno mu-UK nevabereki vangu. Takabvawo muZimbabwe makange muri mugore ra2014. So the day when I was possessed, zvakaitika mukoma-nashi ndezvekudai. I was with my friends. Ndini ndega ndakange ndiri munhu mutema akange aripo. Takabva tachizotanga kutamba imwe game. Igame yekuti munonyora circle pasi. Kana manyora circle, then unofanira kuti unge uchizopinda mucircle imomo wobva watanga kutaura mazita emadhimoni. Munenge muine kamwe kabhuku kamunenge muinako muchitaura mazita emadhimoni. Saka tose takazviita, and white people vangori netumwe tumasily games. I never thought kuti I was going to be possessed. Zvakaitika ipapo yakati yava nguva yangu ndikapindawo mucircle, ndobva ndatanga kutaura mazita emadhimoni, because you just look at a list. Bhuku racho rinenge riine mazita emadhimoni ose anowanikwa mugehena. Saka you just have about 5 seconds to look at a page. Unenge uchifanira kuti unge uchimemorize mazita emadhimoni. The more that you can memorize, you are going to be the one that will win that game. Saka ndakakwanisa kungomemorize zita rimwe chete rerimwe dhimoni. Ndinototya kutotaura zita racho. Maybe dhimoni iroro rinogona kuzoita possess another person. Saka ndakati ndiri mucircle imomo, amene zvakangoitika ndakangonzwa sekunge ndainge ndabatwa kana kurohwa nemagetsi, but not zvekundikuvadza. Ndakangonzwa kungoti shiriri mumuviri mangu, ndokubva ndatongodonhera pasi. Even my friends vakatoshamisika kuti what had happened, so they thought kuti maybe I was just acting up, but I was not even acting up. Wakazoti hwava usiku, I was at home. Ndiri kumba ndo pandakatanga kungonzwa that same feeling kuti pane zviri kuitika mumuviri mangu. Ndaingonzwa kungofambwa, kungonanairwa. Ndakange ndakapfeka dress randainge ndakapfeka. Dress iroro rakatanga kundinanaira, like I would feel this pressure pandinenge ndakarara. Ndichinzwa pressure yekuti kugumana kwainge kwakaita skin yangu nedress iroro zvakange zvichitondi irritate. So I removed everything, ndokubva ndarara zvangu ndakadaro. Pandakangobvisa dress randainge ndakapfeka, all of a sudden I had a feeling yekunzwa kuti pane munhu ari kurara neni. Ndikatonzwa kutoti pana pandatorariwa nemumwe munhu, but I did not see anyone. After that mukoma ndakabva ndabatwa nehope. I woke up the next day. It was so late.
It was around 12 p.m. pandakamuka. Zvinhu zvandakange ndisati ndakamboita. When I go to bed, I wake up early kuma past 5 ndinenge ndatomuka, but at that time ndakamuka kuma 12. So my parents, they were not at home. Pandakati ndichinonopinda mushawa, ndakatanga kunzwa kumwe kutya, like there was someone that was with me. Ndakatya zvekuti ndakatora bucket remvura ndikanogezera panze kuseri kwemba. That is how scared I was. Ndakasarudza kuti ndinge ndichigara panze kusvika vabereki vangu vazodzoka. Pandakanzwa motikari yavo mudriveway, ndo pandakamhanya ndichipinda mumba. So it became like an everyday thing kuti kana ndiri ndega pamba ndinenge ndichinzwa this fear yekunzwa kuti pane munhu arimo mumba. Then we went to church. Tenda kuchechi pakabva pachizonzi avo vasingagoni kutaura nendimi, they should come in front. Pakange paina vamwe pastor vekugana vakazotanga kuparidza about the Holy Spirit. Vasingagoni kutaura nendimi vakanzi vange vachizoya kufront. Handinawo kuenda kufront kunonamatirwa, ndakaramba ndiri mumabench, even though ndainge ndichinzwa kuti pane zviri kundiudza kuti ndinge ndichienda kunonamatirwa, but I ignored. Ndakangonzwa nungoso. So ndo pandakatanga kunzwa kutsva. Zvimwe zvinozoitika kana ndava kumanifesta I can't remember, but zvazvinongoita ndizvozvo zvekuti kana pakaita munhu anenge achiparidza zvinenge zviine simba, ndinokwanisa kutosimuka ndombonogara panze, because ndinenge ndichinzwa kuti ndinenge ndichitsva, sekuti ndinenge ndakapfeka kana mazijuzi 4 kana kuti 5 apa kunze kuchipisa. So that is what I will be feeling at that time, zvekuti ndinenge ndava kuita sekunge munhu ava kutoda kutofenta. So I just go outside. Ipapo ndakanzwa kuti ndakange ndisina kana simba kana rekusimuka, ndo pandakangodonha pasi. What happened next I don't know, but amai vangu vakandiudza kuti ndakatanga kumanifesta, hanzi ndainge ndichitaura nerimwe voice rainge richityisa. They prayed for me, but every time when someone laid their hand on my head, ndinobva ndatotanga kutomanifesta. Handizivi kuti zvingapedzwawo nei. Ndinomboedza kunamata, but it is not working at all. Ndibetsereiwo. Kasi ifodya yandinoputa iri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kuwana full deliverance here. Fodya, kuputa fodya chivi here kana kuti kwete? Because I smoke only cigarettes, no other drugs like mbanje, doro. I only drink on Christmas. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Hanzi takatamba game yekuti unotarisa mubhuku wobva wadaidza madhimoni. Yo, zvazvakangooma hazvovedwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Ya pakaipa. Mamwe magame anotambwa nevana, so munoizivawo here game iyoyo? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu. Ndinochengetawo hanga. Kuchengeta kwandinoita hanga pamba ndo dzinotondipa lucky hanga idzodzo. Ndiri muprofita anotozivikanwa munharaunda mandinogara, but hanga idzi handidzichengeteri pamba pangu. Hanga idzi ndinodzichengetera somewhere else. Saka hanga idzodzo kuwanda kwadzo ndo zvinoita kuti ndinge ndichizowana vanhu vakawanda vanenge vachiuya kwandiri ndichizova profeta. Ndinoshandisa mishonga, to be honest with you. Kuromba kwandakaita ndina kuromba because ndainge ndichida, but vanhu vane makrawa avo vawandisa, business racho rawandirwa. Saka kuti unge uchikwanisa kuattracta vanhu kuti vange vachiuya kwauri haisisiri nyore, ende vamwe vanhu vanenge vachingoda kungoya kuzobatsirwa mahara. Saka inini ndinongoinvita vanhu vanenge vaine matambudziko through mishonga yandakapiwa. Saka inoshanda nehanga. Ndine imwe sister yangu uyo ane cancer ichazomuuraya, akabatwa breast cancer. Ndiye sacrifice yangu. Ndinotya kutaura zvose
zvimwe kuda ndinokwanisa kufumura nezvimwe zvandinenge ndisingafaniri kuti ndinge ndichifumura. Zvinondibata because kana ndikatanga kufunga kuti pane zvose zvandakaita izvi asi kune vanhu vanotovimba mandiri kuti ndinoshandira zvemazvokwadi uye zvekare ndine mweya waMwari uyo uri mandiri but ndichishandisa zvangu mishonga. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakaoma. Anzi ndine hanga dzandinochengeta, hanzi kumba hanga idzi ndo dzinoita kuti ndinge ndichiwana vanhu vakawanda vanouya kwandiri. Strange things indeed they do happen in this world. Ngati sanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.